Over 2,000 families in Aikot, Harare South, are facing eviction after being instructed to vacate the premises by Mai Chidau, wife of the late former minister Oliver Chidau, who claims ownership of the land. They have been given until the 21st of February 2024 to pay a commitment fee or face eviction. Our reporter Nyasha Kunyiswa visited the area and brings us this story. The residents of Aikot, Harare South have resided on the land for over 20 years, with some calling it home for more than 3 decades. In an interview with 3K TV, they expressed desperation, stating that they've nowhere else to go. Tinotenda radasangana naro ra Mai Chidau varuda kuya kuzopunza dzimba kana kuti bvisa patinogara. Yeto muno mutakauya 2003 until izvozvi 2024 tiri munomu. Vakuya vachita vane matitle deeds vada kucheka mastains kumaita ma 500 ma 300 va 2012 tichigara muno Mai Chidau atiwazive muno vakutoya vachida kutanga kutotinetsa nguva inei saka hakuna zvinhu zvakafanana neizvozvo isusu vepungwe chimurenga hatisi kubvumira zvinhu zvakafanana neizvozvo. Mai Chidau zvavari kutiita mukati memusha uno hazvikutishungurudza nekuti isusu inini ndakauya mudunhu rineri 2009 2009 ndopandakauya inini but mwana nda 2009 chikutishungurudza manje chekuti ivo manje vakutaura kuti vakuda kuti victor kuno but inini manje handinowo pandotangira kuti tongoriwo muyouth handiti chiri kutirwadza ndechekuti vakuuya kuzoti vanhu vabvise mari munzvimbo yatakagara yatakapiwa nemusangano. Ndo zvihombe zvinyanyotirwadza vachitaura kuti kana uchinge usina kuwirirana nechirongwa chedu tiri kuuya topwanya dzimba. Tiri kugara munzvimbo taaningwa zvedu tauya kubva kuma 2013 tiri muno, taaningwa yakareba tiri muno, vamwe vedu vanga vari muno zvavo. Asi chaakunetsa paground patigere panapa takungonzwa nhau yakutarwa kuti ground ndirani? Mai Chidau. Responding to the situation, a residence councillor, Simon Madzanga, and member of parliament for Harare South, Traimo Kanopula, appealed to the government to intervene, urging for more time to allow the resident to gather the required funds. They emphasized that the 2-week deadline to secure the man was insufficient. After election, vanhu vaya vanotanga kuya nemapepa vachiti ndini ndiri panapa. Munhu 1 achiclaima land inenge yakagara vanhu 10,000 families, which is not good. Hazvisi kutiitira zvakanaka. Hatisati taane government position or any government communication inotizivisa kuti vanhu vari kufanira kunge vachikompenseta, uyezve position yehurumende kuti vachidhawo vakakompensetwa land here nehurumende sezvatakaona vana chiyangwa vachiitwa napresident vachipiwa imwe nzvimbo or not. So as it stands, takaudza vanhu vedu kuti vagare vasapanike until tava ne full confirmation from the government, relevant authority, the Ministry of Local Government, vachitizivisa kuti urongwa hurumende huri papi maererano nepachizororo uyezve status yepo yakanyatsomira sei. When conducted for comment, Chidau declined to address the issue, adding to the existing tensions as the country grapples with illegal land occupation and ownership disputes. Nyasha Kunyiswa, Harare.